Hello and welcome to Sly Media TV. I am Elizabeth Nyaguyo. Today I'm joined by Prophet Madungwe. Vari pano Zvakare. Last time muna June vakanga vari pano vachitiudza nhaurirano yavakanga vaita naMwari mushure mekunge Mwari avashanyira. But nhasi tiri pano Zvakare na Prophet vachitiudza nhaurirano yavakanoita ndivo vakazoita kuenda kudenga. So Prophet vari pano kutiudza nyaya dzakasiyana-siyana dzavakanotaura vari kudenga. Tine nyaya yema-heavenly teams and political parties, nyaya yenew heavenly order. So Prophet, welcome to the show. Thank you very much for bringing the prophet to the platform. I'm happy to meeting you again. It's by grace. We can't boast. God has authorized us to come again and speak to the world and speak to the Zimbabweans and speak to all the people, all the languages and all the tribes pertaining the spiritual matters. In the spiritual realms. All right. Viewers, Tinao Prophet in the studio. So for now, tinokumbira kuti mubo subscriber, drop a like, and also please don't forget to comment. So right now we are taking a short break. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. Sly Media TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges. Welcome back. This is Sly Media TV. And sesha nambotaura kuti mu studio nas tinavo Prophet Madungwe. He's back from heaven. Ma messages acho nas muchanzwa nawo zvenyu. So Prophet, toda kutanga ne message yedu ye righteous chat. Last time makaitaura zvenyu but vazhinji vakaenda vachingoti Prophet, saka this time madzoka zvakare muna July. Tiudze kuti righteous chat yedu iri kufamba sei, yakamira sei nasu. All right, let me take this opportunity to explain further or to expagorate or to explain more into details. All right, let me go back to what is the righteous chat. The righteous chat, every month, who strived to be holy. Not kuti they are 100% holy. Zvavano kuti munhu akanzi A class kuchikora nditika waita A azviri kuti you 100%, even uri pa 75. So ndo zvatichanza kuti vakastrive kudo kusvikira kuvo pekuti vari nani. So it is biblical because munhu wese anobvunza kuti Prophet Madungwe zvamuri kutaura zviri biblical here. Let us go to the book of Genesis chapter 18. We see Abraham achitaura naMwari when God visited Abraham. Panonzi naMwari because panotanga panzi 3 men. Then 3 men vachibva vazoripotwa pakati pe that verse chapter 18 kuti they were angelic, the 3 angels, and then kusasquash the 2 angels pa 3 angelic vaenda ku Sodom kunoparadza Sodom. Then one akasara pakati ndiyanga ari Mwari. Saka Mwari body yaMwari nebi yakatofanana. Nditika paibvunzo Abraham kuti ko pakaita 50 munokwanisa kuparadza Sodom, pakanzi ko pakaita 30, ko pakaita 20, pakaita 10, ndobva pashaika vanhu vakaita 10 mu Sodom and neGomora ndobva yaparadzwa. That was a righteous chat yavaitaurana naMwari. So ndo yatichiri kungopfurira naye pamberi tine every information. So every month tinenge tichirelease. Last month takarelease. So this month tiri kurelease Zvakare. But let me explain kuti panoya righteous chat tinopiwa by God. Says kuti Moses akapiwa naMwari mutemo kuti enda unovapa this law. So Mwari vanondipa the message then ndoona kuti like Moses aiuya iri padombo anditika otaura kuti ndo zvandanyorwa naMwari zvanditika yanyorwa padombo. Isusu takushandisa technology tinoya toisa pa Facebook toya tonyorwa pasi kana toita zvatinoita zvangosiyana but inenge yaita direct from God. It's not my message. So it was given by God when Prophet Madungwe was splitted into 2 and he went
to heaven direct. So I was both heaven and earth. I was splitted into two. The spirit man went to heaven. The physical man was here on earth. Then Vanda enter into the gates of heaven. Welcome to heaven. Panama gates of brass and gold. Then Vanda pina third heaven, first heaven, and now pina second heaven. Vanda pina Panama main throne. Jesus Christ was on the right side. Then God on the center. Nama angelic energy. Then to the righteous church. So let me explain kuti righteous church yedu yemna June yakamira sei boss inde yemna June ya July isati yabuda. So tunaona kuti Harare yakaita 6850, Bulawayo yakaita 2005 amsoro, so tungoti 2005 anditika then Chitungwiza yakaita 1000, then Norton yakaita 800, then Gweru yakaita 3000, then Kwekwe yakaita 4230, then Mutare yakaita 1800, Mashingo yakaita 1700, then Zvishavane yakaita 3,000. So this month takakwanisa ngotaura only pamsoro pe Zimbabwe tinozobudisa international righteous church because my followers edu has all that international kana kuti they are not South Africans or the Americans, they are Zimbabweans. So that's why takabudisa this one. So these are the cities which were authorized by God to be released the information. So takarelease zvatakaudzwa naMwari. Mamwe tinenge tina all information tinenge tinayo. So tine vanhu, let me explain further. Tine vanhu vanoti all right, Mwari avaoneka nditika let us go to the Bible. Pani verse inoti in the book of John, 1 John 2 and 3, pani verse inoti hakuna akaona Mwari anditika no man has seen God anditika unless akabva anditika akabva kuna Mwari. Ndakataura ndikati vanhu vanobva kwakasiyana andika even the earth produces the people. Sepanonzi naMwari earth produces the shrubs because pani inonzi the power layer nditika inenge iri pasi tikabva tikadzika under the soil andika pani inonzi the power layer anditika that in creation andika ndomuno createwa zvinhu zvepanyika like vamwe vanhu vanouya panyika nemashrubs nechi anditika but vanobva like Jeremiah chapter 1 vanoti they came from God anditika avo ndo vanonzi vanokwanisa kuona Mwari anditika. And even the Christians kana wao mwana wa Mwari auchanzi a man anditika or a woman, you are now a son and a daughter of God anditika. Sons and daughters kodati mava in the class like mava a small God and a small g mava kunzi ma small God saka makona wabuda mu class saka kwanza uchinzi Mwari avaoneka anditika kodati ndo vanonzi vanhu anditika but vanonzi ma sons and daughters of God vanoona Mwari because havasisiri vanhu anditika. They are no longer recorded as people or men or panonzi God is not a man anditika. It's now advanced spiritual beings. Saka vanhu vaMwari vanoona Mwari sezvakaita na Prophet Madungwe. Saka totoshama vanhu vanenge vachiti Mwari havaoneki. Then kune vanhu vanoti Prophet Madungwe vanopenga. Let me answer them also anditika kuti ndakaona Mwari. Prophet Madungwe havapenge but zviri kuitika ndezvekuti ivo vanhu vari kutoti Prophet Madungwe vanopenga ndo vari kutopenga because munhu asiri kupenga muti anopenga saka rupenga ndiye ari kupenga. Then let me say more again anditika. So Prophet Madungwe havapenge but nyaya iripo ndekuti vanhu havana the Holy Spirit. Indikawe ndine Holy Spirit ndichitaura zvandiri kuudza iwe kana usina Mwari. So ukaona munhu ari kucriticize Prophet Madungwe automatically hana the Holy Spirit. Jesus Christ was led into the wilderness, that is Matthew chapter 4 anditika. He was full of the Spirit anditika. So tine ma levels of the Spirit anditika. Kune vari full, kune vari half, kune vari empty, kune va storina. So vari empty ndo vanoti Prophet Madungwe anopenga. So kanzomuna achiti Prophet Madungwe anopenga that is empty, hana kana any spirit of God. Saka munhu iye saka wese kanoda to judge kuti munhu ane mweya waMwari here unongonza kuti ari kuti chi about Prophet Madungwe the measuring line because I am equal to the Bible and above to the Bible. So ndo zvatinoita. So ukangoona munhu ati Prophet Madungwe anopenga automatically munhu iye hana mweya waMwari. Ibva watoziva kuti munhu kana mweya waMwari there is the spirit of the devil pamusoro pake. Alright. Saka Prophet Paraises chat up. Unobvumidzwa here kumbondipo kana example zvaye kuti aiwa Eliza takakuverenga Paraises chat munokwanisa romonipa example yekuti handina zvitora zvoMwari kuti maybe tomboti Jabulani ndakamuona ari Paraises chat munokwanisa rongondipo munhu wani. Alright, unfortunately Righteous Church tinongogumira pakutoreva the numbers. Hatizobvumidzi kudoma but kana tazoita authorized again because panobuda these messages let me explain anditika. Andizvaiva nepapa next time anditika last month anditika
God was on earth visiting prophet. And then this month I was in heaven. And then next month God shall be here on earth. And then next one in prophet vachienda. That's the order. And so pas zvinoitika zvaitika the incident. Tinozopinda into the heavenly school. And tochitenga kuudzwa kuti chii chinobvumidzwa to be authorized to be released. And ne information yekuti tinofanira kuzoipresenta sei to the people. And titomboenda kuchikoro after tatamita Mwari wacho, after ndaenda kudenga. And ndotomboenda futi mamwe days. And ndinoita almost 5 days. Ndienda kudenga almost on daily basis. And ndichinodzidziswa futi kuti how I should conduct this incident, kuti tofa kuireport sei as a heavenly spokesperson. And ndotombopinda futi mu heavenly school totombodzidziswa kuti zvavanenge pati heavenly chat inofa kubuda sei this month, inofa kutaura sei, ndakutombodzidziswa ndakagara. And even the profile picture message yatinokupai takatapinda mu heavenly school todzidziswa futi hatimweti zvinotega. And message yatokupai totakagarira pasi yanzverewa yanziri authorized. Zvese zvandiri kutaura it's now like a delayed match kwatiri isu tatoita meeting yacho tatoudzwa kuti unonowadza zvakati nezvakati kana kuti unopresenta so it's a delayed match. So this was authorized kuti we release the numbers only, atizo release the details kuti ningi na ningi, but katazoti authorized we shall notify the people. Well, prophet takwenda panyedu yechipiri matauro emukati konga kune old order kuheaven. Now mauya nenyaya yekuti mune new heavenly order. Timbonyatsotipai kuti new heavenly order yakamira sei, bosi pane panaimbotarisa zvangu pama-social media ndikaona kuti prophet watori panumber 2 after Jesus Christ. Ndiri kufamba sei kana prophet ari panumber 2 ana Abraham ari kuma66 mungozvifambisa sei prophet? Nyatsondiudza ipapo. Alright, the heavenly army commander is in the studio, Prophet Madungwe. And munhu wese tinoti kuna Prophet Madungwe kana wakuda zvokunamata serious hande una Prophet Madungwe or kune vanhu vanosupporta Prophet Madungwe because ndo vanhu vari kuparidza the second coming of Jesus Christ. And let me explain kuti what is the term, because I am my heavenly terms that kushandisa, not the earthly terms. And zvakafanana ne 2016 vanhu vakati pakaitwa braai naMwari, but istakati it was a sacrifice not a braai. And saka itsoshandisa my heavenly terms so that zvinobuda zvakanaka. But sometimes shona nditika ainyatsobuda even English pane paisingabudi toda ma heavenly terms chaiwo nditika saka chinonzi heavenly new order tikureva mayeli performance anoitwa nevanhu vanoparidza the second coming of Jesus Christ tichibva from Genesis. Not munhu wese aiparidza second coming of Jesus Christ, the fewer one. Anditika saka pa those people second coming of Jesus Christ, so anenda pa number 1 always is Jesus Christ. That's why mukana pasina kunzi God. Anditika anoinda it's Christ because ndiye and the muridzi second coming of Jesus Christ. So ndiye anenge pa number 1, then kubva pa number 2 ndo panokombitwa. Ndika so yearly tinokombita. Saka next month munichanguwa na Russia start pane pasina new order. Ndika pane ndikambotaura chiti earthly order. Ndika iyo ndeinofuti zvema order acho anenge akawandisa. So this is the heavenly order second coming of Jesus Christ. So tine vanhu vakatanga the pioneers, like the first person akatanga. Ndika takatanga pana Adam, tizopinda pana Abraham, tizopinda pana Joseph, vese vanenge varipo. Saka let me explain kuti zvinombofamba say how are we measured, like pana William Marion Branham and the late US preacher. Anditika vese vari mwana Prophet Madungwe vari kurarama vana Daniel vasiri kurarama. Saka zvinomezhwa sei? Anditika like Abraham his works. Anditika muchiri kutaura the more you read Abraham, the more you motivated by Abraham, his works is still carrying on. Anditika end time yacho. Anditika inenge ichitomupachi mapoints ake. Prophet Madungwe zvavari kuparidza so zviri kupa mapoints. Muchiverenga the book of Daniel zviri kupa mapoints zvakare. Anditika muchitaura zva Jesus Christ zviri kupa mapoints. Anditika saka ndo zvateti chimeasure tona kuti alright who worked more. Anditika saka this is the order yegore rino 2022. Last year nanditorimo, that's why isina kubuditswa. Prophet Madungwe was not in the order, that's why tisina kuipiwa gore. That's why taipiwa because Prophet Madungwe ndapindawo. Anditika ende nobva ndapinda nchina pa number 2. Anditika because ndakashandisa zvisingaiti gore rino since December ndikuparidza zviri very serious because I'm more than 100% serious nezvandinenge ndichiita. Zvevanoti vanopenga vasiye vakadaro vana vadiki magrade 1 because mazati grade 1 akanzi 1 minus 1 anoti itkanda. Nditika but ukazosvika kumberi unonzi 1 minus 1 usara kuti minus 1. Anditika tisutu vacho. Saka vasingandinzwisisi magrade 1 vasiye vakadaro hatidhili nevana vadiki isusu. Anditika tinodhila nedza matured vari kuda serious vanoita zvokunamata. Saka vese vana vachiti zviri kuti vazvisizvo magrade 1 vasiye vakadaro vana basa vaise paside. Anditika sezvakaita jeu angari serious kunouraya Jezebel. Anditika aiti munhu asoda kumufollow inda paside nditi zvebasa raMwari ndo zvandiri I more than serious. Anditika toda vanhu vanofamba
na Prophet Madungwe anditika you must follow zvandiri kutaura handina nguva yedebate or argument chandataura it's fine now anditika like jeu ndiri serious on noda kunouraya Jezebel noda kuti tidonedze the kingdom of darkness saka hatina mafaniso hatina nguva yekuswera tichimbobhabhadzirana straight ibva panzira tipfuure tiende so let me notify kuti world order yacho yakambomira sei anditika tinoona kuti number 1 it was Christ, number 2 it is Prophet Madungwe the heavenly army commander, the current heavenly army commander, number 3 Prophet Daniel of Old Testament, number 4 John the Revelator, the disciple of Jesus Christ, number 5 Joseph of the Bible Old Testament, Genesis again, number 5 William Marion Branham, the late US preacher, and then in number 7 the apostle Paul of the Bible. So avasi vese vaiparidza end time mu Bible tinonga ingoprofito like my prophets and ingoprofito zvingonzi seizvi that tine vanhu vaiparidza end time not Jesus like Daniel anonzi this is for the appointed time and achitaura kuti zvichazoda even the life of Jesus Christ, the life of Joseph inosymbolize kana uchida kuona kuti sezvakaita Joseph akatengeswa nemadzikoma ake Jesu achitengesewa Joseph achizonoita reunite with his brothers anditika ma-Egyptians achisopasside anditika ma-Egyptians achiva the Gentiles anditika then ma-Israelites achimirirwa nema-Israelites vanga vari hama dzaJoseph vachizonzi vavakaisopasside vachizonzi chuya saka ma-Gentiles at the moment tisu tiri pana Jesu the Egyptians anditika tiri kusevwa naJesu anditika tiri kusevwa naJoseph anditika is a type of Jesus Christ. Even Solomon is a type of Jesus Christ, but Solomon anakwazi kupinda muraisa shati yenyu order yegore rino anditika saka these people Joseph anditika tona kuti madzikoma ake akamabvisa anditika achiva the Israelites anditika ndobva vapinda ma-Egyptians ndobva aiseva but kwekupedzisira ndokubva vazobviswa ma-Egyptians ndobva achiti madzikoma angu chiuyai vachizorealize kuti ndiye watata katengesa saka even ma-Israelites saka he symbolized the second time, the second coming of Jesus Christ. Ndozvatiri kutaura Daniel aiparadza the second coming, even Paul pane panotaura kuti achadzoka segore futi sekwenda kwakaenda negore riya ndorichadzoka futi zvakare, that's the second coming of Jesus Christ anditika so vanhu vakadaro ivavo not vese vaiparidza mubhaibheri vanopinda muend time, vamwe havatombopindi totally saka ivavo ndovateti chimeasure saka gore rino tatopedza the righteous chart. So ndambotaura even kuti pana Abrahama pakamezhewa saka ma-measurements anogara achiitika. Even if you read the book of Zvakare the prophet panonzi go and measure angani the measuring line anditika go and measure the temple anditika achitomeasure the angelic saka zvinoitwa measured anditika and paito measure the church anditika iri panyika not iri kudenga saka ma-measurements anoitwa because hapana chakavanzika in heaven, hapana .com ravasina every information, they have every information, so it's only ngoti minemsina the access yekuti mupinde ini. I'm the heavenly army commander anditika all the secrets of heaven dzinochengetwa neheavenly army saka how can I keep zvinhu zvandisingazivi? I'm the heavenly army commander, tizochengeta heaven yacho anditika saka kana ndichichengeta the heaven ndinoziva pane every information because information inochengetedzwa neheavenly army anditika even the book of life, even my information ese ma special places in heaven tisu tinomachengetedza every part of heaven apashaiki the angelic inofola under the heavenly army saka tisu tinoreporta I know every information. Even vanhu vapinda kudenga nhasi kuti nhasi kwapinda kudenga tinoona kabhozi pamagetsi tisu tinomonitor tinochengetedza heaven saka hapana information yekuti ndinotadza kusvika kwairi kana ndichida, but sometimes handikupi because it's for the secret yangu inini because hazvireti zvese ndifa kupa ndinokupai zvaite authorized kana zvandinoda inini personal handiti zvandisingada handikuudzi and it's my duty and no one must force me because I deal zvandinoda ndo zvinoitwa handiti zvaunoda because I'm the heavenly army commander, I operate in my ways. It's you unofa kuoperate in my ways wauya kwandira handiti Alright, Prophet Anzo, mchitaro kuti mimi mutone jutika kudenga kuti muri heavenly command. The api mamwe ma-poster amina kudenga beside heavenly command. Alright, Prophet Madungwe vachipinda mu heavenly army. Let me go back pane ndichitaura ma-titles angu tonati kune vanhu vanoti Prophet Madungwe vanopenga nditika before I started ndichipinda at the age of 4 years ndichipinda muheavenly army nditika I was tested and I was approved by God that I'm worth nditika every day heavenly army department ndo department reheaven rinoitwa measured kuti are you worth zvaona kuti ndine the wedding yandoda kuatenda iyama nditika musi wacho ndinonzi I'm not worth kuti ndinge ndiri into the heavenly army musi wacho ndichitonzi ndiri off duty anditika because I'm not worth. So
sironzo mna chiti Prophet Madungwe anopenga ngambo testwa ngambo ndiyo akuna zvakadaro every day tinotestwa kuti I'm worth kana even my angelic son wa worth kuva mu heavenly army unobvisa mu that department because my angelic heavenly army anotwa tested every day saka anditombodi kutestwa na doctor because ndinotesta because tisototestwa every day anditika tisu tingatotesta ma doctors acho anditika kana uchida kuti utestwe unoeka pacho pane pachitestwa Prophet Madungwe daily basis kuti I'm still worth to be the heavenly army commander anditika I'm still worth anditika even my angelic anofola ku under our zvese saka Prophet Madungwe anoholda ma titles akawanda kachita ma spiritual battles ndi the heavenly army commander kana ndichita kupindira mune dzimwe nyika nditi the world president anditi dapina ma issues of America nditi neche the world spiritual president anditi kana chida kuita zve kupindira ma laws ma courts nechi zvese ndinenge nditi the heavenly lawyer nditi ndo ma titles anenge aripo then kana chida kuita zve deliverance ne healing ne prophecy kuchecha nditi ndinenge ndiri healing and deliverance nditi the heavenly doctor because ndakaenda to the heavenly school anditi so I am advanced doctor ayo pano panyika ari pasi pangu anditi andodo manotsi kwandira anditi maloya panyika todo manotsi angu because said the Prophet Madungwe is the most educated person anditi I respect former president Barack Obama or former Zimbabwean president RG Mugabe because vanhu vanga vakadzidza even Prophet Madungwe vanhu vakadzidza because ma doctors paanogumira isi tinotoenda kuseri kwekusera anditi kona kupinda mu heavenly doctorate anditi aiwa unenge uchinzi wadzidzisa sema PhD isusu kwatiri aiwa hatitoverengi PhD tochiti hapana hamusati madzidza nditi so kana vanhu vari panyika takadzidza hamusati madzidza nditi uyai tikudzidzisei because doctor kana uchitoti watora zvese zviya you must sit down na Prophet Madungwe tokudzidzisa futi hausati wadzidza tochiti hamusati madzidza nditi so Prophet Madungwe ndo ma titles avo ndine the heavenly doctorate ndine the heavenly law zvese ndakaita zvese because ma laws enyu anofola under the heavenly laws so hapana law yamakaisa isimu but tine ma advanced edu andori zvamodzidza zve zvapana even zvavana ne army anditika army zvamotraina vana US army even vana Zimbabwean army aiwa training yenyu iri hapana training zvoti kwanzi 2 years wakutonzi musoja inaka at the age of 4 years ndichijoina zvakanitora almost kuma 10 years 15 years for me to be now kunzi I'm now a qualified member anditika my years and years ndichitrainwa and inonzi serious training yekuti unozona kuti yapa pasina kumira zvakanaka ipapo saka vesa vanofola under because masoja zvima 2 years mototi matrainer musati matrainer kune unonzi kutraina chekwa tinoita kuti unozona kuti apa patrainer even my angelics ayo ukona kupinda mu heavenly army unenge watrainer zvakasimba zvasvina Prophet Madungwe is even physically vakasimba chonozona kuti aiwa murume akasimba so ndikati ruoko so ndichinamata soka ndikati in the name of Jesus so ndati murume akasimba aiwa aenda akasimba power is there kuti even ndichinamatira muno the power is there aiwa physically ndakasimba chonozona so vanhu vanobvunza kuti Prophet Madungwe kuzo the heavenly army commander aiwa even physically takasimba chonozona kuti murume akagwinya injanji chaiyo ndidike so ndo ma titles angu yayo andataura yayo no Prophet makazvibatanidza sei kuti kudoctorate law kuchi zvese muriko zvibatanidza sei unenge wafunga kudzidza zvaone mwana wechikoro kuti ari kuita metsa kuita sainzi ari kuita chipangwa imwe chete apo ari kuenda kubasa nditika zvaita ana baba edu vachibva kuhondo zvezve nditika vari kudzidza vari kuenda kubasa vari kuchengeta mhuri kuti kana wa serious hapana chinoramba unenge uri serious nezvauri kuachiva so ndo zvandakaita kuti ndachive zvese izvozvo kusvika ndazosvika pandasvika so I'm the most educated person on earth. Alright, Prophet, namonzo kuti munochengeta ma secrets ekudenga. Mukati imi munoudza munenge muchida. Ndifunga kuti mungarambe mundiudza zvanenchida. Alright. Pane pandanga ndichinyatsoda izvo kutonhora Prophet. Mwari vanambotaurira kuti kutonhora kuchasvika rini tiri kunayiwa tiri muna June so zvichapera rini. Alright. Secret yese ka Prophet munokwanisa kundiudza kuti maybe kuchatonhora kusvika pakati. Alright, tinoona kuti Solomon anoti there is time for everything and there is a season for everything. There is time to gather, there is winter, there is summer. These are the seasons set by God. We cannot change the laws of heaven. Total fall under that. Kana ikanzi winter, it's winter. So winter kana yapera mu Zimbabwe zvinosiyana kuti zvaona na America kune malonga winter ava nditika summer yawo short nditika but isusu yedu winter because ne weather is right nditika so tona kuti summer yedu inotanga tingangoti August tinenge chinotanga mu summer nditika saka kada kusvika that time chando chinotanga to erased nditika chinotanga kuinda but let me speak nditika mu first heaven ndo munowanikwa zvese nditika muri kuchema nenyaya chando nditika chando achibva pano panyika everything is stored in heaven mvura yamunona
iya chinaye inochengetwa anonzi in the storehouses mu heaven, mu first heaven. Anditika muna anonzi ma storehouses ndo munochengetwa mvura inonaya pano. Anditika yeo storm iya inouya panyika inonaya inobva futi ikoko inogadzirwa kudenga. Anditika so kune earth is a photocopy of heaven. Anditika mafiriji amakazofotokopa. Anditika muri kutora bozi snow chando chinotonhora. Anditika chinokuitwa cooled in heaven. Anditika ma storehouses ma storages awo. Anditika chobva chaiswa chiri storm. Anditika saka muna pese panoita chando. Anditika chinobatanidzwa nemvura. Anditika mvura inotanga bozi hapana chando chinotanga chauya kunotanga kwanaya. Anditika nana snow zvese zvino saka chando chamuri kuona chamuri kuchema naye ndisanzamina kunotanga kwanaya chinotanga chena chine chatanga kunonzi kugadzirwa kudenga ma storehouses mu first heaven. Andika zvinoya panyika first heaven ndo nyaya kukupai zvese izvo. Saka we see kuti chando anditika chinonaya nemvura. Chando chakatozvimirira chochengetwa ma storehouses. Anditika chobva chabatanidzwa nemvura kuti chiitwa transported by the rain. So the rain ndo yatinoshandisa to transport the coldness. Anditika chochipinda pasi manje muchitanga kutonhora zvokuti munyatso murume nda paside muchirohwa nechano nati munomapfeka yamazijaketi yamazibhomba aiwa bozi chano chinenge chichirohwa. So it's a season but ichapfuura. We cannot change that. Zvava nemukadzi. Anditika zvakanzi naJesu sezvinoita nguva yemukadzi kana yakwana. Anditika panguva yekuzvara paya. Anditika hazvichinjiki chero kati ndikunamatire mapains ekuzvara hazvichinji. Unongorwadziwa chero ndikakunamatira chero ndikadii. It's a pain inonzwika because zviri normal. Saka chando chiri normal svika nguva yacho yapfuura tobva tapfuura. Alright, mazvinzwira hanzi pain yacho haichinjiki. So viewers, for now let's take a short break. With 2023 beckoning and the election frenzy in the country becoming more stronger each day, politicians are increasingly becoming visible, making more and more promises. Primary education from grade 1 to grade 7 must be provided completely free. Every village, in 3 years, there will be a ball in Orana solar. Patinongopinda tunhu chekutanga kukudzorerai pamakasiyiwa navamugabe. Toda kudzorera maticha kwavaiva kwokuti ticha aizikanwa semunhu aitenga zvikoti zheadmaster nenyaya yokuti anga ane udzamu nejikiniki. But are these promises going to be fulfilled? The electorate is pondering on who to vote for in the council, parliamentary, and even presidential election. We bring you the candidate, where we interrogate their plans, their manifestos, their programs, to make sure that we give you information to make a choice on who to vote for. The candidate on Sly Media TV every Wednesday from 6 p.m. Hello and welcome back. Prophet, tanga tichimbotaura nyaya yezvese manew order, righteous chart. Now taapa nyaya advanced automatic heavenly entry. Apa tiri kumbonyatsotaura nezvei, imbonyatsotiudze kuti chii chinoichitika. Alright, apa ndo pane nyaya yacho sezuva ranhasi. Wherever you are, whether you are in UK or you are in South Africa or Bulawayo or Mbudzi or wherever. Apa ndo pane nyaya. Let me explain what is advanced heavenly automatic entry. Tine two ma heavenly automatic entry. Tine tingoti heavenly automatic entry and inopiwa munhu afa. Afa izvozvo kuti isusu tinomulocata by grace nemabasa wake kuti akacorrespondere to the kingdom of God. Anditika like vatakambopo vamwe vanatonga imoyo vanani. Anditika then iyayo anditika ndo anonzi heavenly automatic entry. Anditika tichidzoka into the Bible toona kuti Jesu mbavha yaine zvayakaitawo zvakacorresponda to the kingdom of God, kuti haana chaakatadza Messiah, kuti Messiah haana chaatadza on the cross. Anditika ndo vanzi nhasi ndinenge ndine kuparadise. Anditika so vanhu vanofa vanoenda kuparadise nehell. Anditika hell ndo inoenda vasina qualify for heaven, paradise iri mu3rd heaven. Anditika then kana denga nenyika zvazoparara vanhu vachabva kuhell, anonzi matemporal places neparadise. Vanhu vanenge vachibva kuhell vatadza qualify for the new heaven iri kuna Revelation. Anditika vanoenda kune inonzi lake of fire. Anditika because hell it's part of earth, saka ichazoita futi zvedestroyed. Anditika vane vaqualify for heaven vachazoenda kune inonzi ku-new heaven. Anditika saka toona kuti kumashure ndairipota yandaiti heavenly automatic entry. Anditika yaingopiwa vanhu vafa. Anditika but vanyuwani ndo vatiri kupai yatinoti advanced
automatic heavenly entry handitika vanhu vachiri vapenyu handitika but kuti uiwane this inonzi automatically heavenly entry you must work very hard handitika so zvandakaita zvakafaneni kuti ndine kudenga varume I've worked very hard handitika even panda kuti kunoda kushedzwa naMwari do you know kuti I prayed for God kuti Mwari kana muchiti hamusarudzi vanhu handiti as Peter said God is not a select of people handitika ndikati po akaenda kudenga wani handiti saka ndotadza neinda kudenga handitika ndikati Adam wani makashanya mwani every day maishanya kuna Adam wani every day handitika ndikati even pana Genesis chapter 18 makashanyirwa even Abraham wacho ndikati even Jacob wrestled with you wani handitika Genesis chapter 32 verse 30 handitika akakuona saka ndinozvitadza I prayed for more than 5 years ndichinamata serious handitika I worked very hard kuti ndine kudenga ndizoonawo Mwari saka now tiri kuti the chance is opened for those who want to get the automatic heavenly entry usati wafa wakutozati nini zvangu zvatoita ndatoenda and God Mwari kana vakupa avatora nditika tine vamwe vafundisi kuti nhasi vari kuparidza nditika but anenge asisina connection naMwari let's say deliverance ukapiwa the gift of deliverance nditika even of prophecy even usisina connection naMwari Mwari avakutori sezvakaita so handitika akazosara ari a leader Mwari watochuza another leader who was David handitika so aripo but achingodzi nevanhu ndiye mambo wedu vanhu vachitomupfugamira but kuna Mwari achitonzi ase leader saka Mwari kana vakupa this automatic heavenly entry haukwanisi kuzotorerwa it's a permanent chero ukafa uri mutadzi you shall not be taken away that grace dzakatopiwa saka tine vanhu vakutopiwa saka ndo zvakangoitika pambavha yanga iri pacross ndo the system yatakungoita handitika saka tine vanhu 3 vari kupa so far the currently tina God Christ and Prophet Madungwe ndo vanokwanisa kungopa chete automatically heavenly entry so these are the requirements kana uchida kuti upiwe unofanira kushanda zviri very hard handitika zvokuti inini wacho kana kuti God kana Christ unofanira kunyatsofara kuti munhu aita zvekunyatsoona kuti saka chinoita kuti kupiwe ndechekuti you must work for the kingdom of God kuti basa raMwari raita zvakafanira kuti chinhu chokutanga maybe wadoneta mota yako kwatiri isusu vanhu vaita end time only kuna Prophet Madungwe handitika waisa mota yako handitika wanyatsoshanda kuti titize mota yebasa raMwari handitika basa raMwari roda mota handiti wati mota yangu handiti it's automatic unobva watopiwa inonzi advanced heavenly automatically heavenly entry chiro panozofa zvako zvine zvakaita kana kuti waisa imba kuti varume dati imba ite basa raMwari handitika taakutaura zvinhu zvikuru apa ndisi kutaura mazepe kutaura zvinhu zvikuru mota imba handitika kana kuti mari refu chete handitika vanhu ivavo because even the Bible says ari kuita basa rakakura mubasa raMwari anofanira kupiwa double portion handitika ndinonzi advanced automatically heavenly entry kutenda handitika saka nevanhu vakadarwa pamota yako wapaimba yako wapamari refu handitika kana kuti wapartner every month kuna Prophet Madungwe uchita end time kana kuti kuna Christ kana kuti na position one Christ Prophet Madungwe and God handitika waita kana waisa mari yako imomo zvokuti uri kupartner every month for 12 months kana iri partnering with money 12 months dzakakwana handitika uchishanda uchisa mari every month handitika then ipapo tichinyatsoona Jesu anoti kune mukadzi yakaisa mari diki handiti tinozovhaliwa futi handitika ukauya uchisako $20 wasiya mabhilioni kumba tine chizviona futi hatikupi because we value handitika Jesu anoti kune mukadzi uyu aisa mari diki handitika apa because atora yese yaanayo ndokubva apa kuna Jesu Kristu offering handitika ndiye munhu akanzi uyu ndiye apa kudarika munhu wese he was given that automatic heavenly entry handitika because akapa zvese saka tikuti vanhu vari kupa nemoyo wese kana vari kuita zvinhu zvihombe ndo vatiri kupa but mota imba kana kuti partner for 12 months kuchechi ya Prophet Madungwe na God na Christ handitika it's automatic unopiwa heavenly entry whether urichi favor urichi hatinei nazvo handitika because waita kuti basa raMwari rifambe kana second coming of Jesus Christ ifambe tinokupa tinoti automatically heavenly entry but kana uchita partnering it 12 months then tobva takupa handitika hatina reverse hatina whether uzoita mutadzi wazodi hatinei nazvo tiri kupa denga nderedu Jesu wacho anoti wandada zvichiranopinda denga zvokuti mbavha yakaenda wani vanhu vachiti akatotibira akatozodai kanzi naJesu ndendine kuparadise nhasi umwe achitoti ko Jesu ari kuzvifambisa sei navarime munhu akandibira akunzi akutoenda kuparadise hatina basa na zvatiri kuda ndo zvatinoita panguva iyi handitika saka the process has started saka vane vatotanga the door is opened kubva musi 1 July the process yakabva yatotanga tikatoisa even pamafacebook accounts edu saka now before musi 1 to 5 August handitika 1 to 5 Prophet vachidzoka zvakare vanenge vaona Mwari tichatopresenta vane vatotanga the process handitika kana kuti pamota aiwati wotozati zvako zvatopera handitika kunamata kwavanyore naProphet Madungwe because zvimwe zvinhu takukurerutsirai saka kubva 1 to 5 every month pane pachitanga mwedzi tine chiripota because by that time
prophet vanotomita Mwari by 31 tinoclosa the season yekuti apa Mwari vanenge vari on ethical zvinhu handitika tine chipresenta nyaya dzede kuti vanhu vatotanga ndevapi vachitoitwa recorded in the book of life kuti ava vatova maheavenly candidates. So this is the chance if you want to be a heavenly candidate already. Zvisakunetsa bosi nemabasa zvogona kunetsa mbavha yakaona kuti varume panapa kuti ndide kudenga karega nditi tsane mimimi rega nditi kuna Jesu handitika Jesu hamuna mhosva hamuna chiya handitika munoza kunamata hakudi kupusa so zvoda kungwara so handitika ngwara so muye pana Prophet Madungwe so sezvo so isa mota yakuone totokupa wakutoenda kudenga nditi isaimba yako so tise basa rako but not zvishandire Mwari handitika kwete zvokuti rusoro uchitangura vanhu muchika zvezve aiwa isa mota kuchechi kubasa raMwari ku end time uone kuti unoenda kudenga it's simple because mbavha yakangwara ikanyatsona kuti varume panapa ndakutofa kaenda kuti aiwa ikangwara so ma Christians havafungi vamwe vacho handika zvino zvakuda kufunga zvonyatsona kuti ndiye murume anoona Mwari get close to him handika zvako zvinokuitira manje mechinda muchitiza aiwa musatiza uyai kune vacho munhu wese kuna Prophet Madungwe tafunga kuti vanhu vaende kudenga manje vanhu kamada zvedenga handi yekudenga tinokuendesai we shall transport you to heaven advanced automatic heavenly entry yapo manje. Prophet ko vakabvisa mota dzavo kare nedzimba dzavo vachiunza kwamuri vachiti Prophet tikusida iva vanopinda here kana kuti makutongotangira izvezvi? Alright, the process yanzi yatanga 1 July ndopa yakutanga saka vane mota dzavo zvakatovharana here ava Prophet unoapila inoitwa appealed toita update because kana wakatoitira isusu kwakapakwa tiri ku end time inoitwa updated zvakaitwa even kumashure. Alright. Mazvinzwira hanzi kunamata akudi kupusa uko. Kunamata akudi kupusa manje maChristians vanoti bosi mabasa amuzvikwanisi ukangotarisa mukadzi neruchiva nekunaka kwaita vakadzi vamazuva ano vari kutsuka vanditika ukangofamba mutauro watomutarisa so tinobva tati watotadza hauripindi denga racho handitika nekumabhusta kwavakuzviita kumazuva ano handitika vakuzvivaka vakamiviri yavo zvokuti varume munopera mutauro handitika saka hakumufi mari qualify heaven racho vakadzi nemakuhwa nezve hamugoni mamudza hamurikwanisi heaven racho kuripinda. This is the chance sezvakaita mbavhenza ora tinda saka ndo zvatakati decide izvozvo vanhu vese handi kudenga it's now easy to go to heaven. All right. Prophet pane nyaya yemaheavenly teams nemaheavenly political parties hatichaziva kuti kudenga kwakutozvematongerwo enyika here kudenga kwakuitwa zvekutamba bhora here hatichanyatsoziva bhosi nyambonzwa angu kuchitaurwa nyaya yekuti Real Madrid ndo izvezvi inenge heavenly team ini handinyatsosapota hangu bhora but chimbonyatsotiudze zvikufamba sei? Alright, zvazvinoita ndezvekuti politics begins in heaven. The author of politics is God. Ndiye aichuza ma-leaders kuti David ibva Solomon pinda. So the author of politics is God. And leaders are chosen by God. Leaders are chosen by God and removed by God. Leaders ndo vachikaita politics. Saka anochuza vari kuti varita politics ndimwari. So politics begins in heaven anditika dzinototanga politics dzinoitwa drafted in heaven dzozomanifesta panyika anditika saka politics dzototangira kudenga anditika dzototangira kudenga politics dzozomanifesta pano. So tinoti ma-political teams nema-political parties nema-political athletes anditika let me explain stage by stage. Let us start by the political party. Leaders are chosen by God and removed by God anditika. So muZimbabwe tinenge chiti party inenge ichitonga anditika I cannot say it by name anditika party inenge ichitonga panguva iyoyo ndo inenge ichinzi the political party because ndo yachuzwa. The reason yatakazviitira izvo people are dying young anditika vanhu muri kufa muri very young anditika nenyaya dzemastress. So takasvika patakagara pasi pana ndiri kudenga Prophet God and Christ nevanhu vese anditika kuti aiwazve vanhu vari kufa young anditika vari kurawa nemagm acho ari kuuya izvi huku dzinongonzi ma2 weeks andika nati ma6 weeks mafeed anditika yatova huku ari machemicals anditika chibage che1 week chatova chibaga anditika vobva vati mastress anditika havana mari havana chiyo anditika no toita sei kuti so that we relieve them anditika ndo patakabva tati no ngavashandise system but system iyi ndakaishandisa kubva kudhara inini anditika inini handisapoti any party iri kutonga ndiye ndosapota as the Bible says submit to the authorities. Iri kutonga izvo zvemuZimbabwe ndiye ndiri kusapota. Ndikaenda kuAmerica iri kutonga the Democrats ndiye ndiri kusapota. Ndikaenda kuUK vari kutonga anditika that's the consecutive ndobva ndatosapota. Vari kuenda akawina kuAustralia the new prime minister takutodi kuCanada ndiye saka handisapoti any party anditika ndosapota iripo panguva iri kutonga ndo the
heavily political party yakachuzwa naMwari, supported that hauna stress kuzoti varume party yako yazoruza ma-elections. Saka tiri kutry kuti vanhu musaita stress handika, so that you focus with your life, because tiri kuona kuti nyaya dzemaparty vanhu muri kuita stress zvakanyanya kuti dai party yangu yatonga, dai leader wangu atonga handika. Saka worldwide tiri kuti ma-political parties iri kutonga muZimbabwe, that's the current political heavily party yakaiswa naMwari handika. KuAmerica ndo the currently heavily political party iri kutonga kuAmerica. Saka it's not about muZimbabwe, nyika dzese. South Africa ANC iri kutonga handika, ndo our current political party. Vanhu vari South Africa supporta ANC, vari muZimbabwe supporta yacho iripo handika, pachizopinda futi imwe supporta iripo handika. Saka that is zvatiri kuti ndo inonzi the heavily political party handika, and we do without bias, so that amuiti stress handika. Let us go to the soccer now handika, because pataurika nyaya yema-Real Madrid, pakataurika nyaya yechi-Zvakare handika. So nyaya kuti vanhu vasaita stress handika, tiri kuti vanhu supportai ma-heavily teams nema-heavily political parties, so that amuiti stress, so that amuondi. Vamwe vanhu muri kuona nyaya dzema-stress handika, Real Madrid yaro, Arsenal yaro handika, then vakutanga kuchema vari mudzimba, uchakwanisa kuchengeta mhuri, aiwa kusina zvinhu zvakadaro, tauya ne-the heavily order handika. Iyi ndo zvandiri inini handika, ndakagara ndazvita kudhara inini handika. Ndingangoti ndichikura ndakamboda kumbodya nezvepolitics zvingoti one ngosapota pandazonzi buda, ndobva ndachitanga kusapota the heavily political party. Ndo zvandiri kuita izvo, ndakana stress handika, whether muZimbabwe ma-elections aitwa yawina yacho ndozati ndo party yedu iyoyo handika, takutomhanya naye handika, wapinda mutungamiri submit to the authorities, takutomhanya neparty iyoyo handika, kana ichirwa chigumwe, kana ichirwa kana ichitsika pasi, takutoita izvozvo, toita zviripo handika. Saka kuma-teams manya handika, inini I grew up supporting Shabani Mine, because I grew up in Shabani Mine handika, that was our team handika. Taigara kwainzi kuchinda heights handika, ainzi chinda boys handika, kumadeu emuzvishavane ainzi chinda heights, kwakanaka very beautiful. Taigara nevarungu isusu handika ikoko handika kuchinda heights. So tiri kuchinda heights handika, tisita tiri varidzi veShabani Mine handika, tapinda mahara maground mese taita chiza handika, then ndaita uma-stress Shabani yarowa, Shabani Mine yarowa tochema handika, muna chamungandiudza pane zvebhora. I was a strong supporter, a strong supporter webhora chaiko. Then I support Arsenal zvokuti temena Patrick Vieira handika, vana Lundbeck handika, vana Ngwako Kanu handika, dzese ndoziva even vamwe vanhu vatoziva handika. So ndaiti Shabani Mine ikarohwa ndochema stereka, kana Arsenal ikarohwa ndochema stereka handika. Mwari ukanditi but iwe uri muheavily army, chidai mba ndadzidziswa the trick yacho kuti zvinofambiswa sei, support the heavily team inenge iripo. So tiri kuti yakawina UEFA championship, it's Real Madrid handika, icharamba iri the heavily team kusvika panotambuka futi UEFA next year handika, yawina futi yakuita the heavily team, ndoyama kutosapota handika. Kana muri muEnglish Premiership handika, Liverpool amenenge yakawina last year, ndoyama kutosapota handika. Man City kawina gore rino ndoine yakawina handika, ndo the heavily team, ndoyata kutosapota iyo handika. Aufi waita stress, aufi watadza kuchengeta mukadzi nekuti stress. Unoona baba vakaita kurara kuita kupinda mujira, vachitadza kutaura nemhuri yotadza kufara bhodzi kudi. Saka tiri kuti ngatirege kusapota ma-teams, especially the Christians handika. Sapota yawina, ini ndichopinda pepa nonzi pane final ka, adakana basa neyawina ina, ndiritote yatogoisa takutovara, yatonzi yawina nareferee popai, takutocelebrate. Adakana stress kuti team yangu yadyiwa, kana kuti party yangu yaluza, handinakana stress handika, because at the end handika, iwe uri kuzviitira stress, party yawina, apinda mutungamiriri ari kudya kumba kwake handika, ndiye ari kubhadhara, awanzi kubhadharwa handika, iwe wakuita stress handika. Vanhu uyaone gore rino handika, ndiwakuita stress, iye akutotonga handika. Vawina World Cup yacho ndovakutofara, vakutopiwa chimari pepe, iwe wapiwa mari apo ngachijamba, nditi mhuri mangwana kuti toda chingwa patepu handiti, auna kana mari kupa mhuri chingwa chaiyo, but waisapota nezuro. Dai ma-teams acho achiti mapedza kusapota ipape kana dhimbare yenyu handiti, kuti dhimbare yekepekepekepe handiti, Highlanders handiti, vachikupai mari avana zvanokupai handiti, vanokubhadharisa kuti mupinde, vanotokutorirai futi mari handiti kuti mupinde kunovaona handiti. Ivo nevakutoita range you're getting poor. Wakutoita stress utadza kushanda. Saka support the heavily teams, support the heavily athletes handiti. Tikuita zvema-Olympics paipa handiti, vawina makutocelebrata nevavo, usazvipa stress ukadaro, you shall stay free from stress. So ndo yatiri kuti ma-heavily teams. Saka handisapoti Real Madrid ini. Team yangu wina this year tiri kutoisapota, next year payo takutomhanya neimwe futi, haisinomhanya neiripo handitika. Ndikataura neShabani Mine ndakaisiya iko zvino tori kuD1 handitika, asina haina zvairi kutomboita handitika. Ndikada kutomboti ndimbochinjira kuBarcelona kana kuti vari mendozoita stress iko zvino haisina Messi, Barcelona haisi kutombotamba zvine musoro handitika. Ndingada ndata futi nestress. Saka Mwari vakandidzidzisa kuti isusu
uya kuma heavenly teams edu atinenge because Mwari ndo anochoose team inowina ebhora inenge yanzi naMwari iwina anditika nothing happens on earth chisina approval yaMwari anditika whether party ruchonga muZimbabwe kuSouth Africa kana kuAmerica anditika ini ndinoramba chinhu chinonzi democracy anditika whether paitwa military coup paitwa rigging elections anditika kana kuti paitwa Prophet muchiramba democracy. Alright. Because democracy vanhu ndiye munovhota izoti pazvanoti pakaitwa military coup America inobva yaiti sanctions anditika akuna chinhu sanctions because kuti zviitike patika military coup iyo yanditika Mwari has authorized anditika muvhote elections ida muda akadaro God has approved kuti ndo leader because you are like a corresponding zviri kudiwa neheaven anditika saka mwana pachinzi army yapindira pa especially in I'm the army so I will always support the army zvapana bangari support because my army achari panyika ndedu anditika we supported them anditika saka whether mutungamiri apinda nerigging kana kuti mutungamiri apinda nemilitary coup kana kuti mutungamiri apinda nemaelections atine nazvo takutotsapota taandei vameri nezviripo ipapo kana atadzawo azobviswawo takutoenda kune zvimwe saka ndo zvatiri kuti machristians musazvinetsa nenyaya dzepolitics musazvinetsa nenyaya dzebhora idzi musazvinetsa zvokuti ningidai awina ningidai atonga munhu yakawina kana akawina bhora anesa mari mupoketi make mhuri yake yakurarama yororamba chingosapota 2 years 5 years dzinopera tonzi line kuti romatiro chipfeka chitiche chakanzi meno Karen Benzimba iri kana kuti line of Mesa meno PSG chicha uri puwa zvazvo zvinokuwedzera muupenyu hwako so support the heavenly teams ndo zvandoita atina na stress especially mangaita mufundisi indaenda kubhora zvisingaiti kushabhani maini bvunzai vanhu ushavani kumaglass ndagara ndiri ikwenini unaenda luvevet aina nebhazi remaini isusu anditika even I worked at Mimosa yakunzi FC Platinum yanditika ichitanga tisaito vanhu vachitoramba bhora kuti asoda unotamba bhozi yaitora mabhuza to Mimosa mining company yainzi Mimosa FC kudhara yaisati yanzi FC Platinum anditika ndikada kumboenda kutimu yangu ndikati aiwa Mwari wakandita aiwa muranda wangu chisiya so maSundays ndaitonetsana even kuchechi ndichiri ebrother kunana AFM anditika because ndaiti Sunday pepe ndiri muchechi andika tatadza kugarisika uri muchiona yava 1 2 ndichiti pastor ngakurumidza kuparidza toenda kumaglass kuti tinoona Shabani tekatomira madheza aita vana Max Ruza vana Ziguru vana Shadrack Malunga veShabani maina anditika vana Albert Alia Mpano I know thy soccer guys anditika ndaitomboro mazviri zvandikabuda mazviri anditika saka taisupporta team tichoenda kuground tichidizwa kuti muchechi ndatadza kugarisika ndichita charwa mufundisi kuti pedza kuparidza timhanye kubhora anditika hausisiri upenyu saka mangara zvonditi chisiyana nazvo saka zvino chechi ndokunasvika kana kuma 3-4 ndichiita anditika saka ndatazoenda kuground kuti saka mari zvinetsa apo da muchechi akuda kumboterera paredhi kana tora let me catch it live semuZimbabwe bhora haricharipoti kudhara isusu taiti even kana ndisinaenda kuground waibata bhora pa radio 1 yainzi radio 1 yakunzi Sport FM anditika vaibroadcast anditika patiko zvino havachanyanyi kubroadcast wamboita stress wambonotenga chimechirona zviro zvakafamba sei anditika munanenge stress kuti zviro zvakamufamba sei kuti aiwa ndakazvisiya ini nemiwo zvisiyewo ndikukuti Paul anoti follow me as I follow Christ ndikukuti izvo zvandiri kuita ini handtori nobhozi ndakatozvisiya ndatoita zvinondipa stress anditika ende hazvindipiti chigamba mangu ndatoita zvokuparidza ndapedza ndabatikana Prophet pamatara kuti vanhu vese vakaonda stress yebhora stress yepolitics inini politics handifolowe bhora handifolowe asi ndakangoonda hangu but ndandibata Prophet alright Paul anoti dai zvaibvira ndaiti vanhu musaroora ndozve zvimwe zvinopa mastress marriage futi dai chinzi munhu unokwanisa kusaroora hako dai warega futi because marriage futi ne stress anditika mekana muchiditsana muchipushana muchidii vanya kuti vanhu hamuzokwanisi you burn with the passion anditika unochiziva kuti I need a wife saka ufanira kuti kuzongoroora then tine nyaya ndofunga ndo the last one anditika ayo Prophet ichiri kutaraka zvedu nyaya yeheavenly teams nepolitical parties pane andichuza nyaya tofa kutaura yevanhu vanofanirwa kuwere about the dates alright saka ndo atiri kuti maheavenly teams yayo alright saka mukuti munhu wese ngaafollowe ripo rimadrid mukafollowa ripo hamuna stress asi kana wanda hako kuzviitika amene hako chafa sine stress uri kumba kwako kuti Liverpool yaro urara mujira so hatinei ndisakuudza the way forward it's up to you the Bible says anenzevedze kunzwa nganze zviri kureva mweya nditi anenzevedze kunzwa nganze zviri kureva mweya pana mweya uri kutaura pana Prophet Madungwe mweya waMwari kuti ngatidai so ngatidai saka ukazotiwo stress iko zvino hatinei pozinoona kuti unonzwa mukadzi achitoripota kuti baba kumba kwangu timu yawo ikarohwa handiti mai we mumba hamugariki vanorara nebhutsu vanorara nebhutsu pandiwa zvinhu zvakawanda even mumamudzi umbatara kana nemunhu anditika takupai the way forward vanhu it's up to you anenzenze kunzwa nganzo zviri kureva mweya zvasarira kwamuri kufuka kana kuwarira meno it's up to you itsungokupai prophecy Jesu ana munhu wakafosa anditika
Hey viewers, mazvinzwira hanzi kuonda uku stress, politics or sports. So let's take a short break for now. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. Sly Media TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges. Rising from the ashes, our Zimbabwean celebrities have paved different paths to be the people that we look up to today. Role models, opinion shapers, and motivational figures. All of them have a story to tell. SlyMedia TV presents On the Set, a show dedicated to showing you where celebrities came from and where they aspire to be. No matter where you are, local or international, we are willing to share your story on when you rose to fame. So contact us on 0772 863 484 or 0715 015 575 and make sure your story is well known worldwide. Sly Media TV, building bridges. Welcome back viewers. Hopefully you are subscribing, you are dropping your comments, even you are liking. Because pasina imi chokwadi hapana kwatinoenda. Well, tichirimo studio na Prophet. Tiri kuenda nadzo nyaya dzacho vanenge vakauya nebhegi chairo pavakaenda kuheaven uko. Aiwa Prophet, vanhu vari kudakadzwa. So right now Prophet takuda kutaura nyaya mambotaura yemarelatives whereabouts. Handisi kunyazonzwisa kuti muri kuti relative yangu inenge ina kuDubai here, inenge ina kupi. Nazondiudze kuti nyaya idzi zviri kufamba sei kana tichiti relatives whereabouts. That's why the Heavenly Army Commander Prophet Madungwe were in the studio to explain, to launch kuti zviri kumbodi into details, noti zvokunzwa pamafake accounts zvokubatanza zvinhu zvamunonzwa pasi pemuti zviya zvokuti munhu ari kuzumbana ngoti zvazoti aiwa tiri kutsanangura chaizvo handitika kuti zviri kuti kudi into details handitika relatives or friends whereabouts handitika. So tinodzoka futi zvepama-automatic heavily enter tachimbotaura ma-advanced. So handichadi kunzwa iko zvino vanhu ekufoni kwangu vachiti Prophet ndipe automatic heavily entry. Takuudza zvinoitwa kana uchida, start to do it today handitika zvese zvinongonofola pa-automatic heavily entry najesu paya achipa mbavha yaya the automatic heavily entry handitika kureva kuti jesu angati vane information yekuti uya kuenda kuyeura kuenda kupi handitika. Saka munhu wese anofa we know kwaunenge uri, but ngoti zvinhu zveheaven sometimes tinokeepa privacy. Saka nao tiri kuti a relative especially ndo munhu ati nyaya kuda handitika lese mai vako vafa baba vako vafa handitika uda kuziva kuti vari kupi, did he qualify for heaven, did he qualify for hell handitika saka unouya but pane one condition yakaiswa, we shall not release information randomly like on the newspaper or it's closed door between Prophet Madungwe and the relative. Anonzi close relative, maybe baba na mai vako mwana wa mai vako. Noti ngoswongoti akune munhu akafa kuzengeza kune munhu akafa kumpare kuda kuziva we do not release. Even chipatara chinopa munhu ari padhuze, munhu afa pepe pangonzi munhu wese panonzi toda munhu ari padhuze kuti aone kana mwana akazvarwa panonzi toda baba namai vacho, toda vanhu vari very close, very blood chaivo. But we promise we shall not release the information. Tinoziva every information, but that's why even up to now it's between the relative nemunhu afa, not on the social media kuti muchazoona amenye kunzi aiwa akaenda kuyewa akazoenda kupi aiwa. It's
even pataura automatic level entry vanhu vanenge vanyora fake accounts chinhu sakazodai tozoti tinoita kuresponda takuclarify the position ndopatakatinga kuzopa automatic anditika then kana munhu akafopatonyatsoti tega uyu tamupa but tine vazhinji especially munhu akaita because tinongoti qualified failed anditika munhu akaita failed to qualify anditika kazhinji hatiwanzi kurelease ungatasa vaimbi vazhinji vataizoreleasa vanhu vanenge vanyora fake accounts tino Mwari let us respond our position. So this is the chance again anditika enda event ataura the chance is there even nekuchiziva kuti alright hama dzenyu dziripi baba wako aripi mai wako aripi mwana wako afa aripi but unoboka one on one between prophet and munhu ari very close anditika one on one. But let me explain, awiko munhu waMwari empty handed. That's the spiritual law. Even God wants the earth vakaisa mwana komana for God vakapani mwe wese mwana wavaida anditika you do not go to the man of God empty handed. Even if I pray for you kauya uri empty handed, whether uda online whether dona matira uri kuchipinga uchitayo andiswa muri kuharara anditika isa seed rako not seed anditika isa offering yako kana thanksgiving paeko cash bozo dona matira kauri kure neoite kayo zvacho izvozvo anditika saka kune vese vachada that system auyi uri empty handed whether uda una matiro kana kuti ude zvauri kuda auyi uri empty handed whether uri kuenda kuna Prophet Madungwe kana kuchechi kupi even kuchechi kunonzi napo unganidzai zvamunowana pa weekly moenda kuchechi anditika pese panonzi kunamata. Even the Bible says pane vanhu vaviri vatatu ndiripo anditika ukauya maybe ndine mudzimai wangu anditika kana kuti ndine munin'ina wangu andinaye woti Prophet ndina matirewo pafoni anditika tatu wa3 yatova chechi polazina ndikarendega kanukara namaangelics angu anditika pakangodari tatu wa more than 3 yatova chechi offering yedu tikutoida anditika saka whether waya pafoni waya kana pachi uda kubvunzira zvari kubvunzira zvehama yako please unobuka one on one. Are we empty handed? Akubvumidzwa even so achienda kuna Samuel anditika Samuel ngane zvese akamupa chikafu akati tinei pana kansasana nechikafu akatora chikafu akanopa Samuel the prophet anditika saka awindi empty handed. This is a heavenly law aichinjiwi anditika even Mwari wachita ethe vakapa mwana komana saka aukwanisi kurelease blessing yake anditika even Jacob nana Esau paipa anditika Isaac anangoti uende kuropafadze mwana wake cheche anotanga wanotsvaka mukamusango ndidye mbudzi dzakazara pamba panditi Jacob akazonotsotsa nembudzi akatora mbudzi akanotora mudanga akandoti waya nditi akaka baba ndikwanza no handisi kuda zviri nyora nditi ndikana ndati kuropafadza nditi that's why that even mota yako imba yako kana ndati advance kuti mati hatidi ngokupa nyore zvofanira kurwadza mota kuti mota choendaendisa kuimba yes ndo zvatiri kuda izvozvo nditi unofanira kundiona zvinorwadza kuti saka rumena ndisa $100 yangu na Prophet Madungwe yes ndo panda kuropafadza ndokunamata because Isaac nditi anoti kuti ndikuropafadze mwana wake noti a stranger mwana wake tanga wanovhima anditika tanga wavhima wasauka bayiwa mamakumba uchitsvaka uchivhima uchimhanya uchidi wondivigira ukatadza kuwana handina blessing yandiri kukupa. So this is a spiritual law, we shall not change it anditika hatidi mari dzenyu isusu we are rich anditika but follow the spiritual principle. Saka vada kuziva madzo dziripi mukana wavepo zvakare but you follow the spiritual principle you book not empty handed. Whether uda unamatira pafoni isaiko keshi yako ndinoda kuti unamatira uri kwauri newe isofuti izvozvo anditika saka hakuna empty handed zvokunamata. Yes, gospel is for free, salvation is for free kugamuchira Jesu anditika but kuzochionawo munhu waMwari ina handisi Jesu ini daona Prophet Madungwe the Velami commander nditika ndikada kuzokuintroducerai zvechevhelami ka mungapasviki pana prophet nditoshandisa ma terms at the prophetic yangu anditika velami amupasvikizvi. Saka Prophet pane ma-amounts here like mambotira zveiko cash pane amount here kuti sure ndo iri specifically kuti uone heavenly commander nekuti ndinogona kuisa 50 ka obviously kandatoya ne something. Yes, let me explain. Tine vanhu vakuita business. Inini I am not into business. Church is not a business. Recently pane munhu andakanzwa zvangu nezuro pastor it's a business. No, church is not a business. Vafundisi vazhinji vava business. No, inini is not a business. Andidike ukaona church yakuisa figure doesn't that you do not come to the man of God empty handed. Andidike ukaona church yakuisa figure it's now a business. Sida ipapa andidike but isusu this is how we do. You notify the amount you afford. Iwewe ne level rako. But tinozondi isusu anditi tiri vanhu vemwe yatinozonyatso chiona tuchiverify nima angelic edu evelami kuti munhu ari kunyepe because Jesu anoti uyu apa zvaanazvo andidika pane poti munhu anoya kuti ndinowana hangu $20 zvokuti ada kusiya yese kumba blessing shall because these spiritual laws dzinoziva even nezviri kumba andidika kuti wanyepa wangoya zvongoti ndingonzi zvindibve kungoti handingazoendi ndiri empty handed wazvinyepera hapana chinoitika because the anointing aibvi yaitwa triggered andidika plus another thing do you know kuti munhu ane blessing Abraham ndianga ne blessing anoti akuropafadza
Abraham acharopafadzwa akukesa achake saka ndikatoropafadzwa kudhara ndika ndina anoindi saka power yakabuda pana Jesu pamukadzi ane 12 years yaipa ndika saka ndine the blessing ndika even ndikangofara ndika zvano kuti papa kana lesson tuda mota yeevangelism wobva wandipa mota ndika obviously ndichakuna zvona chiro pafona ndika ukaona uchizononokerwa even amufundisi wako whether ni prophet Madungwe kana ndiani you're not valuable kwaari ndika be value ndika karo zvatora tsaka church ndika regani badari church renda ndika obviously munhu yechiro kanzi arwara ari kumba kwake ndo mhanya bonzo zati munhu ikweka chechi yangu haizopindwi because ichi anobhadhara cheche ndika ndikudhiraivha mota ika ndeyake ndika obviously ndiri kudhiraivha payment kuti mwari ropafadzai munhu ndichiridza redhiyo ndiri muredhiyo ndiri mumota iyoya ndika saka fadza munhu ane blessing bonzo vava nemusikana ukasafadza musikana wacho dzasamia musikana wa munogona wani kunotengera tendika kunyengerera munhu wamwari kana daropafadzo mwana Isaac akanzi tenga enda unotora kuti ndikupe ndika ndifanira kufara indine blessing ndikasafara handiri release chero ndikakunamata ukauya chingoti mufundisi ndinamatirei nditi ndokunamatira ndisiri kufara hapana nenge mchicha zvinotaura nevechidiki kuti fadza mutengi wedo avanifadza mutengi fadza mufundisi fadza mufundisi isati zodototi fadza mufundisi fadza inini wacho ndinoda kuti mufundisi it's easy to release the blessing okay zvavanoti mira basa raMwari machechi renzi my way 2 minutes chero even prayer usati wataura ndinatosvika kudhara ndatokunamatira chero even ndiri muprayer usina kuti ndinamatira every minute ndiri kunanamatira munhu 1 per day rese vamwe ndikokusiya because is valuable ari kuti basa raMwari pfuurire pamberi that's why kuti kune vari kuti basa raMwari pfuurire pamberi vanopiwa ma-advanced automatically heavily entry vari vapenywa nditika saka kiss goes by favor zvapera izvi Isaac anoti mwana wake chaiye saka hatina mafanizi ngwe kunamata yakwana ngatite serious one ndizvo zvinoitwa ma-spiritual principles ukatadza kuziva ma-spiritual principles mwari vanongosvika vakatora vanhu kuti harume miminda kutokutorai nyika ndeyangu vakatounzawo chavaida kuti vatore vanhu kuti isusu tizouya pakaenda ropa raJesu saka kuna chinhu zvanoona for free pinda maoko engu unotora kuti varume handina mari kumba ndipei chingwa vana kufa nzara vanozviteerera nzati bva pano nditi saka kune mufundisi nokudaenda sei kunokuti hana mari wakambodza landlord wako kuti hana mari ndogara mari uone kuti anobvuma koseka wafundisi ndokwamuda kuenda hakuna zvakadaro chero kupi you have to have substance anditi substance something chaukabata haubvumidzwi empty handed ukaona watouya even kumashure wakauya wakanamatirwa naprofeti aiwa wachitouya futi utoisa something pane kunamatirwa wakaitwa ikoko okay tinokutenda prophet ndofunga vazvinzwira kuti zvaMwari kuna chemari fadza prophet kuti zviite fadza prophet kuti zviite tokutenda nekuuya prophet tokutenda singaiti alright takaitise namba dzedu kune vanhu vazotiona kune vane vachida ma-advanced automatic heavily entry kana kuti kune vane vachida kuziva kuti hama dzavo dziripi vanouya pawhatsapp yedu +263 776 231156 let me repeat again +263 776 231156 but tiri kuti prophet is more than serious prophet havapengi kona munhu ari kuti prophet anopenga ndiye anopenga mudze kuti prophet is 100% fit for the duty I'm commander I'm 100% fit andidika ndunza dainda pana peta kusheka chapo ndunza kuti power riri pandiri nhasi it's too much because I was in heaven because do you know the person pano in heaven the power is too much nechinzwa kuti the earth cannot contain me maita basa prophet kana atakwa isamba totati chakwata chasvika kwamvura chisingaperi kwanzi chinoshura chinotofanira everything has an end and start and because chikasatopera kureva kuti tava Jesu the alpha and omega chisina the anonzi kubva unoko asina magumo anditi saka hello viewers, thank you so much. We have come to the end of our show. Tanga tinavo profeti vane power vakuratidza kuti 1 hour iraita shoma vanga vachida kutoexita vachiramba vachienda but nenguva dzedu hadzichatitendere prophet tokutenda nekuuya next time tinovimba kuti tichange tine mipano Mwari izvezvi ndiye mati vachange vachikuvizitai. Right, God is visiting so by 1 to 5 tinoita kutanga kureleasa the information muna August kuti Mwari vari kuti kudi the information inenge ichitaurwa naMwari but always aiwa hapane zvinenge zvichiitika in the spiritual realm pane ma-powerful stories anditi tida kuudzai kuti Mwari vati kudi. Okay, so it's a goodbye for now. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. Sly Media TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all.
We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com.